mahwera sei? Mahwera sei? Mahwerawo. Regai timbogadzirisa zvimwe zviri kuda kutitadzisa kuti tihwanane. Ndicharava chidimbu cherunyaya rwakati rebei kubva mubhuku rangu richabuda munguva inotevera. Bhuku iroro rinonzi Zvavanhu Herevo. Ndinozviziva kuti kana muchitaura zviya mukasvika pane nyaya ukanzwa vanhu vachiti zvavanhu herevo, vane nyaya dzavanenge vachitaura. Saka zvavanhu herevo runyaya rwomumwe murume akanga ane mudzimai wake, asi murume uyu wakanga ndingangoti muwanano yavo makanga musina budzi, kana kuti chatinoti mwana, vamwe vanoti muchero. Saka wanano yavo yakanga isina muchero. Saka zvayakanga isina muchero, rimwe zuva akashanyira mai guru vake, mukadzi womukoma wababa vakwe. Ashanya kudaro, akasvika ndobva vakurukura mai guru mukadzi womukoma wababa ndobva vabvunza zvikanzi, masiyepiko vamwene vangu? Zvikanzi naye vasara kudhorobha. Zvikanzi asi vatsika kani? Iye akati bodo, havasati vatsika, vangosara variko nokuda kwokuti pane zvinhu zvanga zvichinetsa mukufamba. Zvikanzi namai guru mukadzi womukoma wababa, ko chete handingapomeri vamwene vangu mhosva, nokuti kana imimi vasvozvara vangu handina kumbohwavo pamakambohi pane umwevo musikana wambovuyavo hakwe navatete vakwe pano achiti pane zvaiwa nemwana wenyu. Saka kuti nditi ndivamwene vangu nemivo ndisingagutsikani zvoshupa, nokuti handina kumbohwavo kana wamakafambidzana naye. Saka mukomana wakatanga kufunga, kana kuti murume uyu ndo paakatanga kufunga nyaya dzakawanda kusvika pachidimbu chino chandava kuverenga. Chinoti icho: pana Shila ndipo pamwe pandakambozorora hangu kutomboita matumba chaiko. Uyaiva muzukuru womuvakidzani wedu. Mbuya vakwe vaigokedzana moto nesu vachigara padongo ravabvurundundu. Munda wavo waiva kujinga regomo remunyenga, uye uchigara uri padambudziko rokudliwa neshoko kana makudo aburuka achibva mugomo. Kana mbudzi nemombe dzedu dzikanzvenga kubva padinha kana pashongwe yamuchemwa dzaingosvikira mumunda mavo. Vabereki vakwe Shila vaiva vakavakidzana nehazvanzi yangu kuchipfuti muraini rataringiriswa. Apa hameno kuti chivo chakandibata. Ndakaerekana ndongomutanga ndokumbosendeka sokuno